Mwari vari kumusoro kudenga. Tauya pamberi penyu tine shungu mumoyo. Nokuti pakati pedu tine hama dzisingadi kurejesta kuvhota. Dzinoti kuvhota nekusaivhota zvakangofanana. Mwari ko kudya nokusaidya zvingafanana here? Kugeza nokusaigeza zvingafanana here? Kudzidza nokusaidzidza zvingafanana here? Mwari tine shungu mumoyo medu. Dai mabvisa dhati dhimoni muvana veZimbabwe vasumuke vandorejesta kuvhota kuitira gore ra2023. Tanamata Baba, todana here Tinashe Mugabe agotora maDNA kuvanhu vasingadi kundorejesta kuvhota nokuti zvingangodaro vasingasi vana vemuno muZimbabwe. Mwari ndanamata Baba, tine vanhu vari active paWhatsApp, tine vanhu vari active pamasocial media asi vasingasi active pakundorejesta kuvhota. Baba, itaivo kuti vaite active pakundorejesta kuvhota. Mwari ndanamata, vanongota mbiri yokupopota isasina kurejesta kuvhota, vanita sevakangwara isasina kurejesta kuvhota. Baba ndanamata Baba, tine shungu mumwoyo dzedu nemakati pakati pedu pane vamwe vanhu vane mufungo wakasara, pane vamwe vane mentality yekumashure yekufananidza kuvhota nekusaivhota. Mwari ndanamata, Mwari kune vashadzwa munamato uyu, Mwari vasuvhurai mwoyo vandosumuka vandorejesta vandotarira mazita avo kuti ari mere. Ndinofara kuti T1 wandinaye pano wataura akati iye nemukadzi wako vakatopedza kurejesta vakandotarisa mazita avo. Neniwo namamesi takabvayo tikandotarisa mazita edu ariko tamirira kuzovhota. Mwari ndanamata Baba, tazvirereka pamberi penyu Baba. Tine shungu Baba, tine shungu nokuti vanhu vandorejesta kuvhota Baba, shungu dzokuti vanhu varejesta kuvhota Baba. Ndanamata Baba, Christ, oh Christ, my Father, my Jesus, my Father, Jesus, my Father, might, my Father, oh the might, yes, the might God, Papa, oh Lord.